Hello, good people. Welcome back to yet another video. Unombotanga uchitaura nekachirungu kuitira kuti vanhu vavhunduka. Usvika paunozodzoka pashona. Pashona tinongoti tiri mageto youth ka. Hapana chino unogona kubuditsa zvimwe zvese matiri ka, but chigeto youth chinongoramba chirimo. Actually now. DJ Sparks muri sei? What got my father? How is life? All right, iri sei life? Life yedu irikufamba zvakanaka. Tinaye Jesu arikurambwa navazhinji. Iye Jesu arikuramba achingotisimudzira, kuramba achitikomborera. Angoramba achitiprotect. Anonga achitumira mhepo aita sei. But naye arikurambwa navamwe. Anonga achitivhumba miyani kutichengetedza. Aiwa, zvinoda kutendwa. So DJ Sparks ka. Ndatirega ndikudane panapa. Pane nyaya yandakaita mazuva akapera. Mazuva ano ndiri kufambira nyaya. Ndakutofunga kuti apa ndo pandave more of an uncle than before. Because ukaona mafamilies akukutra. Nyaya yekufambira nyaya ndinowira neni. Because panga tiri kumovhi uko manga makudhabha. Mama kufambira nyaya. But newo wakadhabha wakapepe. Iwo futi iwewo wakavabhadhara wakomana. No. Ngose vakajamba iwewe. Wefanotanga ubate iwewe nemupano wako uyu ongonaye. Sheriff. No, ona zviitika pepe. Iwewe ukona kuti isusu tangoroka kungoratidza kuti no tiriko movhi yatanga takuroona. Zvakasiyana neni wangori paside neni. Iwe wakazoramba uda kudhabha movhi. Wakaboda kudhabha movhi. Sparks ndichangogara. Sparks ndichangogara. Aiwa nja. Indangodayo zvazvongwedzopa zvikupa vanhu pressure kuti unaika movhi yatanga isitanga. Zvakasiyana neni zvadanga. Iwe manje wakazoramba ungo. Sparks aiwa uda kudhabha movhi rese. Dumbu rako. Vanotengesa malingi ma5, vanotengesa ne3. Malingi emovhi. Anyway, ndinokuregerera. Handichada kutuka zvakanyanya. Angu, makatidakidza achibaba. Makonda ndozoita content creator. Aiwa, always create content. Zvinofanira kuti tofanira kucreate content kuitira kuti vanhu vadi sezvo zvakafara ka. Handi mastreets akatoswera akadi akaloka. So chionaka usiku uyoyo watakadhabha movie uyoyo andi tikazobatwa nemamonye matrix tikakandwa panze. Ndisati ndadya. Mazosara mungadya here pepe. No, kumubva zvakunoitwa manje ka. Munongotenga mapopcorn enye nekuva. Ina hangu mapopcorn ane ndakamatadza because anga ndituma spice vasinofarira. But ndaazongopo munhu anga ndinaye paside. Because Ethias akazondiposta ndakabata plate yesadza. Nditi ndasandadya. Pakashata. Content. Anyway, so nhasi ka watoita bo wataura nyaya because vanhu vazhinji vanga vachadi content guys handiti musanyanya kubatikana stereki. Pane nyaya yandakataura, this one is a very serious issue. Yemuchinda, I'm sure wakaiona nyaya iyoyo. Yemuchinda akazoti achibva ubhawa pakati peusiku ubva darika ubva aita madhira akaita and then ubva akangana kubvisa butiro. Ubva azodzoka kumba, svika kumba madhamu wakuda kuti vaite ndokuchiona kuti akapfeka butiro ranga chiratidza kuti rine mbesa dzanga dziritorimo. Ikabva yaita nyaya chikaita chimoto kwemazuva. Tatiri kudane umbokomenta about this issue because inyaya yakatoitika ndatozofara uchitaura kuti zvinodi zvinoitika. Mungaitonga sei nyaya ikauya yakadai? Right, nyaya yakadayo yakamboitika izvo mbarano kwangu. Yakadayo mukoma wedu wakambobudikirawo vainaro kondomu iroriri. Nembesa. But chinoitika ndechekudayo kudhako. So pana nyaya 2 panapa. Toda kudhila nenyaya yekudhakwa kwemunhu here kati kudhila nenyaya yembesa. Ere sei. I think andika asi zvinhu zviri bhu. Especially kana chingetese varume andika. Hatifaniri kuita zvinhu zvinozoaffecta vakadzi vedu kudzimba uko. Ngatitry by all means kuti tinge tichichengetedzawo mafeelings awo nezvavanofeelawo semunhu. Ukaona kusvika level rekuti wakuenda nekondomu rakatopfekwa rarimwo level rekurasika. Hatizvitarisiri, hatizvide, hatizvikurudziri isu. Pachoitika ndechekuti kudhakwa. Ndosaka vachinzi stay away from zvinhu zvoita sei zvinokudhakwa. Wawa unokudhaka nerimwe level.
kuti iye anatombozvinotisa kuti no sini yakaita se haana ende haana akatosvika achifara padeni. Ende nyaya yacho inonetsa manje kutonga manje kuti unoti ungochita sei ungochinaka wega ungochita sei hapana. Sezuva rekutanga akatotaura kuti aiwa ndanga ndichinaka ndege akatombosimba akadaro. Akazochinja ke the following day ndakazoita akuti aiwa inini zvechokwadi ndakadi ndakangosangana neumwe kare chichi tobva taita madhiri. But panyaya iyoyo futi chinozofadza futi pamwe pacho ndezvekuti ndona hangu vakadzi vangu vachitoseka vaita sei but inyaya yekuti maybe vamwe varumeka vanenge vachitopinda yeke saka hapana zvinozvo haazoende kondo kuti vanenge vanodhakwa madhakurira apa anobva pinda saka uyu muvesi ikoyo atori nani akatonzwisisa kuti kune butiro ndakadhakwa zvangu asi ngendibopfeke chinhu ichi understand saka but zvese hatizvisapoti hazvizvo zviri because madrama hatitarisire madrama but waobvious unoenda madhiri vazhinji wawaka unofanira kuti uende madrama ona saka kana uchimwa wawa unodhaka kana wadhakwa manje ndopane zvopesa vakuita zvinhu zvakaita sezvizvi zvakuitika zvokuita sei but what is important ndezvekuti tofanira kurespecta vakadzi vedu tofanira kukoshesa mapartners edu so that hatiwafilise nepamwe pacho pasiri necessary. So pane vamwe vari kuseka handiti vamwe vari kuseka alright. Ndega ndiende pamberi mbichana so at last couple iyi zvakazoratidza handiti mukadzi of course haazoregerere ipapo but akabuda pachena akati makore ese ataita vana vaviri nemurume wangu uyu handisati ndakambosuspect ende haana kumbobvira akandipa chikonzero chekuti angaite chinhu chakadai. ini hangu ndikuona sekuti takadanyazogara pasi nevakadzi vakawanda nevarume vakawanda mascenarios akaita seaya ariko but ini ndinoona sekuti kungoti apata havasi kubuda vachitaura ivo chichibhati kuri kwangonyadzisana ino zvinhu zvekuti zvinongowanika nesituation yekuti itori better pakuti munhu ange ngatopfeka butiro saka zvitori nani yanga itori nyaya yekuti vaifanira kungopopotana kumba ikoko otira kuisova zvisina even angosende mukati because angosenda kwanzwa nyaya dzakadai vanoti hiti kwandiri roto but pachinyaya izvo avakaita manje vakatondidana vakati tsanangurai seizvozvo nekuti vanga vatopererwawo vachida kuadvice. Hapana apa nyaya apa ilighters inyaya yadii yekutozoti vanhu titovazive nekuti zese ndo takutotanga drama hatizvikurudzire but nyaya yavo hailighters inowanika varume vanoshuta mudana vamwe vakutoita vana vanotoya nevana 2 yoti mukadzi wangu vana avava chichengeta iwewo apa pamwe watomboroweswa nesifuti yose saka vamwe vanotoya nezvirwere vamwe vanoita sei but zviriko mudzimba umu saka vangu vangokule down kana vachinge vadecida kumoregererana zvofamba zvitoenda kana vasina kuregereranawo orambana kana vasina kuregererana orambana umwe neumwe uta yake zvakanakira pakesibhaibheri inobvumidza kurambana pakesi izvo zvakanakira ndezvekuti mukadzi akati ndichapora murumba yangu handisi kuzosiya ndicharigara nemurume wangu asi andipewo nguva yekuti ndinodii ndinopora nekuti chinhu chandakaona chinhu chine umbowo chandakaona. Kunze uku kune vamwe vanopinda maproblems mamwe aritori even worse especially panyaya dzemamarriages. I'm happy because ndotaura nemi-DJ Sparks munombobraga muchinditi ndagara nemukadzi makore akawanda kupfuura zvawakaita iwewe. Problem yako sendi ndeyekuti unobva wapinza zvinhu zviri personal zvelife yangu. Aiwa ndinombobrega here. No, dzinyaya dzoita semafriends as friends. Andogona pakaya zvibaba iyaya zvagara mumarriage yacho hatina zvatotaura. Wakutya kuti vanozonyora kazvibaba zvinozonyora kumenze chizvinzi nyarara 13 years dzako dzikama. Semunhu agara mumarriage handiti I'm happy because you understand how it works. Iwewe pakutadzirana ndedzipi nyaya dzaungati aiwa idzi tinofana kudanira veukama. I'm happy because this couple haina kudana veukama.
ndini ndega ndatongodzifambira nyaya iyoyo ndotenda because vakandinzwawo nekunzwawo mhuri yeZimbabwe zvaitaurawo comment section. Nyaya dzandofungidzeni kuti tingadai hama. Number one, I think nyaya dzechihure chemukadzi. Kwete chababa. Chababa tinogona kungochidiscussa, then kana kuti number two andika nyaya yekuti tiri kuita problem tiri kutrai kuisolva but kuramba ichidzoka nyangwe zvakanzi chihure chababa ona chazonyanya choramba chidzoka now maybe takufunga kuti we need someone anotigarisa pasi then topoitika dialogue inenge iripo yekuti tinoonesana zvakanaka zvakashata zvoita sese poita nhaurirano. You understand? But kana kuri ngoti ndibaba wangonzi wangobatirawo kameseji wangoita sese malighters then nyaya dzakaita sechihure chakaita semuchemufeso totane zvake chaidiwo mafamily chichatombosvikawo media because kumedia vaivazvazvinoti tine dzimwe nyaya dzatakaanzwa waiziva dzevanhu vanonga ine ma-real issues marriage inonetsa soka mwachibuda vasingaide marriage because inonetsa saka tida kuda kunzwa ma-real issues chaivo dzekondomu idzi dzinowanika vanhu vari kungotosiya mamwe ari muhomwe mamwe anenge asiri awo mamwe anosiya mota mamwe anasisiya izemedza izvo but kuti izodiscuss pasocial media unge hatizvikurudziri zvakashata but dzimwe nyaya ngatitrai kudzisolva tiri tega because murume ndewako ende iwe unonge uchitomuda zvokuti munhu wese nyangwe nepwere inozofamba ichinongedza kuti baba wakambosvika ene wakapfeka butiro zvida kumakisana saka ngatirai by all means kuti dzimwe dzacho tisolvewo tiri tega pane dzimwe nyaya dzisingazodi saka marriage nyaya dzimwe dzinodaidzirwa vanhu kuti discuss nyaya dzerespect especially kana mukadzi achishaya respect kumurume because murume charo chanoda irespect even bhaibheri inotaura kuti kana mai kudzai varume wenyu then murume bvamuti ida unconditional ida mukadzi wako nemaweaknesses ake so which means ini basa rangu ini ndiri kuda munhu anofanira kunzwa kuti adiwa ukatonzwa mukadzi achiti I love you drama ndodrama ngaakurespect mukadzi anofanira kurespekta murume wake ndo zvaanofanira kuita then inini ndizofanira kuda mukadzi wangu zvinhu zvo zvakaitika izvozvo marriage inoita a perfect one koye akatanga kundida asi ndotanga odemanda respect from me zvinhu zvato vice versa zvinokonzeresa in the long run zvine zvatodhako because varume vane imwe ego iri mavari so vane ubaba hwakaiswa namwari zvoita kuti vazonzi ndana baba haisi ngoli nkoko zviri mavari so vanoda that respect waiziya then vakadzi vanoda kudiwa zvekuti anofanira kunzwa kurwadziwa mafindifuwa nekurudiwa saka zvinhu tu zvofanira kuita kuti mukadzi zokusvika achikuti I love you hazvina basa ngaakuti paano kuona kutaura newe with shewe okurespekta ndo basa rake toda vanhu so guys ndofunga mangoenziwa kana kune vasiri kuziva nyaya yatiri kutaura nezvayo ndaisa pafirst pinned comment iripo payoutube iripo zvakare pafacebook iri pamaplatforms edu ese takaisira kuti munge muri munoziva zvine zvichiitika pamwe nekudzidza anditi chakanyanyokosha kudzidza tichinge tanzwa nyaya dzevamwe towanawo nzira dzekugadzirisawo dzedu dzatinenge tiinadzo kudzimba dzedu. DJ Sparks, thank you very much, my father. The biggest podcaster. But next time, ndikafamba newe usadhabhechi zvinzwani aiwa ndazvinzwa DJ Sparks ndatichirongwa ichiraya kuhasela iwa kudhabha aiwa ipo payo unozwa kuti unogona kuita wakadhabhira padheni tizvino watengo 5 yako uzodhabha padheni takatodhabha padheni takatenga 5 yedu ndakatumira samwana akatodi akatotimu repadheni rikatotenga zvikatodii tikatoona so tiri kuda kungokurudzirai zvakare ndidi kuti tengayo masina amaitiitawo riri kunakidza kune vasati variona riri kudi riri kunakidza dai DJ Sparks akatotenga indakatenga
ndakaona kuti zveshuwa zvekudhabha hazvitenderwe ndikazosvika pakudi hazvizodiwe. Hangu ari muchiki wakatoka shugeta musapinde nemoyo tine chizowana nawakomana plus ndoda kumboudza social media ukaona tichitukana uri wesocial media usapindirire, especially kana tisingawirirani. Tona tisingawirirana but zvinowanikwa mukusawirirana kwedu tiri dzemumhuri imwe chete. From Ango's end, only Zim Ango, Newea to Apako. Much love and God bless.